Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangooma hazvo veduwe. Vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iyi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Basa rangu randinoita mukoma nderekuti ndine karestaurant kangu kafast food, but zvinhu zviri kutofaya. Nemurume wangu tainge tichimbogara kunyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa, asi pakazongotanga kungoita zvedhudhula zvichinzi maforena anofanira kuti vange vachidzokera kunyika kwavo. Nemurume wangu tainge tiine kamari katainge tiinako, we had only 30,000 rands yatainge tiinayo mumasavings. Takabva tagara pasi tikabva tati todiko nemari iyi, totenga stendi here. Murume wangu ndopa akazoya neidea akati how about tikadzokera kumba instead yekuti tinge tichitsvaka stand, tobva tatanga kabusiness. Saka takabva tachizosarudza kuita saizvozvo, but chakazonyanya kuti pusha. This was after murungu wedu atiratidza machats, akabva ati iye ainge akatotumidzirwa mamessages nevamwe varungu vainge vaine marestaurant ikoko kunzvimbo kwatainge tichigara kuCape Town, vachiudzana kuti kana uine maforena anenge achikushandira, maforena iwawo anofanira kutoti anga achitombomira basa because kwenge kuchazoitwa operation neimmigration. Saka murungu akabva atya akati zvekuti ndige ndichizosungwa ndo zvandanga ndisiri kuda izvozvo. Plus ainge audzwa kuti for each and every illegal foreigner uyo anenge abatwa achishanda parestaurant pake, it will be 10,000 fine or jail. Saka akabva aona kuti zvainge zvisingaiti. Takabva tatombomiswa basa. Tainge takanzi varungu vacho vaiuya veimmigration ainge achazotaurirana navo, and ivo chavainge vachingoda ndechekuti pavanouya nemajournalist vobva vasvika vobva vaona kuti panzvimbo panenge pasina maforena, at least kana pakazongowanikwawo foreigner maybe one person only, then ivo vanobva vachizorekedza kudzoka for maoperation, because ainge angori maoperation for the television chete. Saka takagara mukoma. The plan was that taifanira kuti tinge tichigara about 1 week. Murungu akati next week munodzoka kubasa, iri Monday yacho inotevera. But the following week akabva ati sezvo vanhu vaive veimmigration vasina kuuya, vanokwanisa kuzongouya anytime soon. Tikabva tavimbisiwa kuti tainge tichazobhadharwa mari dzedu. The first fortnight takapiwa mari, the second fortnight murungu akatanga kutaura dzimwe nyaya dzainge dzisinganzwisisiki, but varungu ndo zvavari, vanokwanisa kungoti vari kuwirirana newe nhasi, but kana ukatanga kuita sekunge unenge usisina benefit kwavari, varungu vanobva vatongokupandukira same time. Ndo zvatakaitwa ipapo. Takanzi munhu anenge achida basa rako rinenge riripo, but tava kukupai time frame ye only about 2 months kuti munge muchiaplya mapermit, ungaiwana work permit. Kunyange murume wangu uyo ainge aine general work permit yainge yakaexpire, but ainge akatomiswa achitonzi receipt risi permit, because vakanzi vange vachitumidzira mapermit avo pagroup, then vamwe varungu vanoshanda kuHome Affairs vakabva vatoti zvinotosungisa kutoonekwa uchitoshandisa chirisiti ichocho, because icho chinoti unenge uchifanira kuti unge uchimirira outcome yepermit yako but uri kumusha kwenyu. Saka takabva tamiswa tose mukoma. Vamwe ndo vakazowanawo mabasa kune mamwe marestaurant, then nemurume wangu tikabva tagara pasi tikabva tati mari yatiinayo iyi toita sei nayo. Tikabva tachizosarudza kuti tinge tichidzoka kuno kuZimbabwe. Takadzoka kuno tikambogara pamba pevabereki vemurume wangu, but munongozviziva kuti sometimes zvinokonzeresa maproblems pakati pemuroora navamwene. Ndakakasika ndarida situation, ndikaona kuti sezvo tainge tiri suma breadwinners kudzoka kwatainge takatoita kuZimbabwe zvaikwanisa kuzotomutsa umwe mutauro. Ndo pandakabva ndachizoti kumurume wangu tinofanira kuti tinge tichitsvakawo kwedu kwekugara. Tikabva tazotanga kurenta chi2 room chedu. Life yava kutotanga kutofaya paya. Murume wangu ndokubva atombowanawo kabasa, because iye anoita futi zvekugadzira motikari. Tava kutojairira paya. It was unlike South Africa uko kwaiziva kuti after 2 weeks ndinobata mari. kuZimbabwe unokwanisa kungoti nhasi wabata mari, maybe waita kana 3-4 days usina kubata mari, but zvinenge zviri nani because unenge uchitongorarama uri munyika yako rather than kushungurudzwa uri kunyika yevatorwa. Handisi uyo
tachizotora mari iyaya ndokubva tatanga business. Ndingangoti maybe ipapo ndo patakazoita mistake yekuti takatora kamari katainge tiinako tikabva tachizokashandisa kamari kaya kuti tinge tichizotanga business. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoitawo zvekutengesa vanashwama nezvimwewo zvakangosiyana siyana. Zvaitofaya but mukomana chiZimbabwe kutanga business kunorwadza because kaprofit kako kanenge kari kashomanana apa unenge uri pacompetition uchikompita nevamwe vanhu zvekare vanenge vaine zvimarestaurant zvavo. First month zvinhu zvakaita sekunge senani tikatokwanisa kutobhadhara vashandi. The following month rent takaitadza vashandi tikavabhadhara. The third month zvinhu ndokubva zvaoma zvakamira kuti tainge tisisina zvino mari. Murestaurant medu maitouya vanhu but chikafu ndo chatainge tava kusakwanisa kubika chakawanda, mari painge pasisina. One day murume wangu akangobuda akaita mazuva asipo, ndingangoti maybe akaita almost 1 week asipo. Paakazodzoka ndo pandakamubvunza kuti ko mainge maenda kupi, kasi kwava naamainini here? Vakabva vanditi mainini vei. Akanditi iye ainge akambogadzirira umwe murume wekwamutare motikari yake yainge iri Benz. Mushure mekunge amugadzirira motikari iyoyo ndipo apo paakabva achizomuudza kuti ainge aine matambudziko awo ainge achisangana nawo mubusiness. Akamuudza kuti ainge aine munin'ina wake aiita zvekung'anga. So murume wangu akabva achizoendako kwamutare. Asvika kwekwe akabva achizoudzwa kuti ng'anga yacho yainge yakaenda kuMozambique kunosimbisiwa. Zvino akabva ati kana mari yebhazi yekudzokesa kuHarare ainge asina. Ng'anga iya ikabva yati mupei mari mumuperekedza auye kuno ndikwanise kumubatsira kunoko. Saka murume wangu akabva achizoyambuka ndokubva achizoenda kuMozambique. Akati asvika kuMozambique ndokubva achizobatsirwa. Iye anoti mukunobatsirwa kwake akanzi aifanira kuti ange achitsanya kwemazuva 3, asi aripo pamutsanyo kudaro iye mukomana ndakaona kuti murume wangu kana munhu anokwanisa kutongoponda munhu nezvose izvo zvaakandiudza. Iye akandiudza kuti ariko kuMozambique ikoko akadya tsvina yake kwemazuva ose awo ainge ari pamutsanyo. Aingotendedzwa kudya tsvina yake nekunwa weti yake. Hanzi ndo zvinosuka mamhepo ose kana wakambodeketererwa zita rako, kana kuine munhu anenge achikubira mari, kana kuti kuine zvikwambo zvinouya zvichirara newe zvichikupa mweya wejambwa nemunyama. Saka hanzi paya paunenge uchidya tsvina yako izvo zvinobva zvazotanga kusema, zvobva zvachizobva pamutumbi wako obva wachizotutsira neweti yako zvinozokonzeresa kuti zvinge zvichizokusema zvikwambo. Anoti mushure mekunge aita saizvozvo ndipo apo paakanzi ainge achena. Zvino vakabva vachizotanga kumupa mabarrel ebute. Mukunoromba kwake akabva achizonzi aifanira kuti ange achizonyora mazita ehama dzake. Akaita saizvozvo ndokubva achizopiwa chibhegi icho chaakauya nacho. Chibhegi ichi takanzi tinofanira kuti tinge tichigara nacho asi muine mari inogaramo muchibhegi. Awa ndiwo machengetero acho awo atinoita. Toti sanhasi tinenge tavhara restaurant, mari iyaya yekupedzisira yekastoma uyo anenge apedzisira kutenga murestaurant medu, mari iyoyo tinoitora tobva taenda tobva tazonoiisa muchibhegi muya. Uye zvekare usiku kana torara nemurume wangu anoti kana aita bonde neni anofanira kuti angachishandisa mari iyoyo kuzvipukuta sikarudzi yake nesikarudzi yangu. Uye zvekare kana ndiri kumazuva angu mapedzi angu ndinomaisamo muchibhegi imomo. Zvino tinoti kana tagara kwemazuva anokwana iwo kuita 6, mari iyoyo tinoitora tobva taenda tobva tazonoikanda mumvura. Tinotsvaka panenge paine rukova runoyerera tobva tasunga mari iyoyo nemucheka mutsvuku. Zvinoreva kuti uyo anenge apedzira kutenga murestaurant medu tinenge tichazomutorera mari kweupenyu hwake hwose, as long as karukova ikako kachingoyerera chete. Zvinoreva izvo kuti mari yake inenge ichingoyeredzwa nemvura ichidzoka kwatiri. Ndiwo marombero acho iwawo atakaita.
mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chakazonyanya kukonzeresa kuti murume wangu ange achizosvikawo pakupindwa nepfungwa idzodzo dzekuti kuromba kwakanaka, it was because tainge tisisina pekutangira. Kuti tinge tichidzokera kuSouth Africa takaona kuti zvainge zvisingaite, naiyewo paakauya kwandiri achinditi madam, ndo zvandasarudza izvi kuti zviri nani kuti tinge tichiromba. Handina kana kumboita nharo naye, ndakangoti ndo zviripo ndotongosapota murume wangu. That was when patakazodzokera tose kuMozambique, tadzokera tose kuya takatorwa tikaendeswa bako iri mukoma rainge riri mumakwiringwindi kunzvimbo kunotyisa zvekuti taiti takarara usiku tirimo mubako muya wainyatsokunzwa mamwe mamovements ezvikara zvesango zvichifamba panze nerimwe zinyoka iro ratakazoona zuva ronorereka. Handina kukwanisa kurara zvekubatwa nehope musi wacho iwoyo ndichiti ko kana kuri kunzi nyoka iyi ikapinda mubako muno matiri ko ikatiruma tichaita sei. But I thank God kuti mukunorombawo kwedu hatina kuzonzi tinge tichizochekeresa vehukama. At least tinongoshandisawo ivava vanhu vanouya votenga murestaurant medu, ndo maitirowo atinoita mari. Ndakambomubvunza murume wangu, iye akazobvunza n'anga yacho. Murume uyu iye akazoti kwatiri vanhu vaya vatinotorera mari ivo kwavanenge vari ndizvezvo zvekuti munhu anongotenga chimwe chinhu chinenge chisitomborina kana value mulife make, obva atanga kuzvibvunza after atenga kuti asi kozvandapinda mutauni ndisina tarisiro yekuti ndanga ndichida kutenga foni, ko iyoyo foni ndazoitengerei? Foni iyoyo anongoitenga zvake, but pasina kana nguva foni iyoyo inobva yatongofa. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Vanojaja zvenyu nekuti hamuzivi upenyu hwacho hwatainge tichirarama kuti hwainge hwaoma sei. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi vanojaja zvenyu because isuwo takazoromba nekuda kwekuti upenyu hwainge hwaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri murume ane makore 40 years ekuberekwa. Ndiri mupurisa uye zvekare ndinogara muHarare. Kuti ndinge ndichizosanganawo nezvirongwa zvenyu, it was through ndajoina this other group rinotumidzirwawo zvirongwa zvaBozho. Ndo mandiri imomo ndikabva ndachizotanga kutevererawo maaudios enyu ndokubva ndachizotsvaka channel yenyu. Saka confession yangu yakamira sekudai so. Mukoma ininewo nemudzimai wangu patakaona kuti life yainge isingabalansi zvachose. Mudzimai wangu aiitawo achienda achinotengesa nyama kumakorokoza. Zvino taizouraya imbwa chaidzo tobva tangozanganisa nyama yembwa nebeef kusvika tichizonotengawo motikari yangu yekutanga yandakatenga, even though ndainge ndiine tumwe tumabhindauko, but mari zhinji yakabva pakutengesa nyama yembwa. Tainge torana business risina loss. Takambopinda busy nemudzimai wangu, we used to go everywhere tichitsvaka imbwa dzekuuraya. Ipapo patakaona kuti business redu rainge rofaya, ndakabva ndachizotaura nomumwe muchinda akandirendesera motikari yake, ndiyo yatainge tichishandisa kana tichienda kunotengesera makorokoza nyama, vachifungidzira kuti zvimwe kuda ibeef. Izvo beef inenge iripo asi tinenge takaizanganisa nenyama zhinji yembwa. Taifamba taitenderera Harare yose. Izvi ndo zvandaiita. Ndaiva ndiine rekeni yangu, ndaishandisa mabhaudhi kunyatsokuema zvakanaka. Ndaingoti ndikangoirova kahwani yaingoti kwavu, imbwa yobva yatoti zii. Ndobva ndatoburuka mumotikari ndichimhanya, ndobva ndatongonoidzvinya, ndobva ndaikanda musaga mubhuti, tobva tadzokera kumba. Tairara usiku hwose nevana tichiivedzenga nyama, tobva taizanganisa nezvibeef zvatinenge tazotenga kubva kune rimwe buchari reumwe mufesi wangu, totoenda kumakorokoza tunotengesa nyama iya. Vaitotiziva kuti ofisa vasvika nenyama yekuchipa. Takati tatenga motikari ndokubva tazotanga kubhadhara stand. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. I was so desperate this other time. Ndakasangana nomwe muNigerian akandiudza kuti iye is part of an occultic group. Even though I understood kuti he was saying kuti he was a cult member, but ndainge ndisitomborina mari panguva yacho iyoyo. Dambudziko raitika pandiri nderekuti ndainge ndichangotangawo kusvuta mbanje, saka dzainge dzichiri kundinakira. Ndaiti kana ndikadzishaya musoro wangu waitodhanganyika kuita sekunge ndava kutopenga. So I then went to this other club. Ndainge ndichingotsvakawo munhu anokwanisa kunditengera doro nekuzondisvutisa mbanje nekuzoti ndinge ndichizokwanisa kuwanawo zvimari kana aenda neni kumba kwake. Then the guy takabva tazotanga kutaura, akabva atanga kunditengera doro. We then went to his place. Taenda kumba kwake, ndipo apo paakabva achizonditi he was a cult member. Handina kuda kumubhiliva kuti he was a cult member, but akabva achizonditi mira uone. Ndipo apo paakabva achizobuditsa imwe tsvimbo. Tsvimbo iyi yakashanduka ndokubva yachizoita nyoka. Nyoka iyoyo mukoma akanditi it is quite a poisonous snake and aitomborina kana antivenom. Akabva ati inyoka iyo yaakapiwa mushure mekunge aita cult member. Akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichirara nenyoka iyoyo. Akanditi nyoka iyi kana ikasandifarira inokwanisa kuzondiruma, which is something that is very dangerous, nekuti ndaikwanisa kufa. Ndainge ndichida mari panguva yacho iyoyo. Ndakabvuma mushure mekunge tawirirana, ndokubva andipa mari yangu, ndikaisa mari papocket, ndokubva ndakurura zvipfeko zvangu zvose ndikabva ndarara pambedha. Ndakarara pambedha kudaro akatanga kundimasaja achiti I can see kuti you are very tense. Apa ndainge ndichitya because nyoka iyoyo yainge iri padhuze neni ichishinyira, but yaishinyira zvinyoronyoro isingandivhundutsiri, ichitonditarisa sekunge yainge ichitonakirwa neni. Ndakarara kudaro, he started massaging me. Pandakarelaxa ndipo nyoka iyi payakatanga kufamba zvino ichiuya padhuze neni, ikabva yatanga kundinanzva. Yakandinanzva kwenguva refu kusvika ndatota muviri wangu wose. Yakati yaona kuti ndainge ndatota yandizadza nemate, ndipo apo payakabva yachizotanga kurara neni. Yakarara neni kwenguva refu. After that ndipo pandakazongobatwa nehope. Pandakazomuka mukoma, chinondinetsa ndechekuti ndainge ndakagara, but ndakarara pagedhi repamba pandinogara. Hamene kuti akazviziva sei kuti ndinogara panapa patiri kugara, because handina kana kumbomupa address kana mafone numbers angu ainge asina kana kumbomakumbira kusvika pari nhasi handitomborina kana mafone numbers ake murume uyu. Saka ndo zvakaitika. Ndakazotombodzokerako kuclub kuya ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichazosangana naye, but handina kusangana naye zvekare murume iyeye. I was so desperate panguva yacho iyoyo zvekuti ndakangozviudza kuti chero zvazvaita pari zvino handina hangu basa nazvo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei pakaipa. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Mukoma nashi ndakaroorwawo nemusomalian. Ndaisatombozviziva kuti masomalian kana kuromba vanoromba. Ndigerewo munomo munyika yevatorwa, asi kumusha uko takavhura imwe shop. Vabereki vangu vakafara kwazvo because vakazviona kuti munhu ane mari. Kana pandakaroorwa mukoma pakabuda mari yakawanda. Saka iye basa rake anoitawo zvekuhodha mablankets achimatengesa. Then kumusha zvekare ndo basa ratinoita. Tine shop yedu yatiinayo uye zvekare tinoita
wodhesera vanhu mapampers, mababy diapers as well as maadult diapers. Then nekufamba kwenguva ndipo apo pandakabva ndachizofinda out kuti iye akaromba. Ndakazomubvunza mushure mekunge ndava kungoramba ndichingorota dzimwe hope dzandainge ndisingakwanisi kunzwisisa, because tine imwe motikari iyo yatiinayo, but motikari iyi zuva randakati asipo ndikaitora ndikaidriva yakaramba kuita on. Akandifonera akatanga kundituka. He is someone who is very quiet and very calm, but zuva iroro akandituka nezvinyadzi zvisingatauriki pamhepo, kunditukira nevabereki vangu. Ndikati no, ndava kuenda. Kanditi do not go because I'm still going to explain everything to you. Akabva achizondiudza kuti motikari iyoyo ndo yaakashandisa paakaromba. Akanditi pamapampers awo atinotengesa kushop hanzi pano nepapo pane mwana anozofa, like akati handiti unoona kuti zvezvizvi tainge tichiri nekamwana kedu kainge kachiri ne2 years panguva yacho iyoyo. Akati semwana uyu kana kuri kunzi ukauya ukatenga mapampa mushop mangu, then mwana uyu kana aine munyama anokwanisa kuzofa. But akati hazviitiki nguva dzose, but the fact yekuti anotorarama nemasacrifices mukoma, I really do not like it at all. Saka ndiyo nyaya yacho iyo iripo kunyange kuZimbabwe. Patori nevana vekuti vana amai vavo kana kuri kunzi vakauya kuzotenga mapampers mushopu medu vanokwanisa kungoita that bad luck yekuti mwana wacho anobva afa, anongorwara mwana kungopisa muviri mwana obva atofa, but vasingazvizivi kuti dzitori mhiko idzodzo dzakaitwa nemurume wangu. Handina wandati ndazivisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yay!